Kachura. Tendereza, mana kachuru. Tendereza, mana kachure. Tendereza. Ibapo, 1, 2, 3, 4, 5, Zamubata, Joona mwana wako Zamubata, Zakezi, Zamunga bane pano mubaba, ofisi yake kana ya Tanga, woyo, tendereza, woyo, ane makonye, kachure kaye manje, kari kutamba, kachure, kari kutamba, negugu, kachure, wasia huku wona akadzira bafu akadzira dish salam abuna wow. Thank you so much. Baba Sharon. Yes, sir. Terera imuzwe mushi. Bana fio terera imuzwe. Baba Sharon, Baba Mona, Jesu power ilipo ile mdara, power mdara. Yes aya. Baba Sharon, Baba Mona, Baba Isao, Baba Jesu Junior, Arise como Fesi Junior. Baba Sharoni Junior akutofamba ile mdara. Junior akutokamba ile mdara. Akutenda kuchikoro ile. Baba Sharoni akutoenda kukreshi ile Junior. Baba Shero mufako se mbare fio yacho bakaungana nasi mdara misoro ega bari kufara ere kana kuti mdara bari kufara ere shio mdara ko basikana bari mo mdara waone bari kufara ere Baba Shero basikana bari kufara ere mdara. Bari kufara ere mdara. Azichi Mbijana Munu wase simusa maoko Zora ibata pa wakamila ipapo Zora Apura katapa Simuka Zora ibata Zora Pamolini Zora ibata Ande Zora Boka Tawanda Zora ibata Ande itese Kusari nesari Kusakangane dobi Ubana batiki Mama lady Shemu
Pane chandimisa sori zenyu ukudyira nguva yekunzwa waya. Pane wandaona museri umu jo Baba Shero jana ndona ari paseri apa anenge Peter here kana ndi Peter here ndona repa ndara ndi Peter komfana uri kuya uchiwanda uri kunyangira asi uri kuda kubata nhoro kasi nai mutende wamuona mfana ndoda kuti mumuone mfana wangu mumuudzewo chandakamutadzira kana kuti ndandakamugonera mfana wangu handizivi Peter kutouya shuwa wauya amorese vanhu here vakuru varipo wasikumoresa ndaona angana mukoma Joshi wozheri kurira kuti kukozheresa ndokukonzeresa muri kumukonzeresa mfana muri kumuona mfana uyu mfana wami ukamufunge ndati imi muone nokuti ndimi waridzi vedu ndimi munotituma kuti tiite zvatinoita bati mwana uyu shuwa handina kuzotaura zvakawanda paari ameno zvaachafunga iye ndo zvaachaita ndomutarisa saizvozvo ndakambotiraya kuti nditi mfana wami apa nepapa nemumu kanzi shuwa mudara ndimumu bati ameno zvinozouya kuseri kwezuva kuda kune mavivi aro tiite sei naye futi munomu mangwana waona article Machesos dancer nene handiko ikoko kwakaitira izvozvo ikoko ka ndenge ndisiko sinenonda kungonziwanzi mutambi wekamacheso uya maona ka handizivi ndiite sei vabereki timudzore futi here kana kuti timusiye here kuti azoke simusa maoko munhu wese kuti adzoke tone muruna materwa tinzo pamwe ndinoziva tichidaisoka handisirini ndinomuhwira ngoni handisirini ndinomugonesa handisirini ndinomuitira zvose kudawe nini kuburikidza nekutumwa kunobva shoko kunobva nzwi ikoko kuti wona uyo wona nokuti teseka nekaona kuti hatingagone kuti tigonenge tichibatsira iye mumwe chete mumwe nemumwe ndona ane waanobatsirawo mune nguva yakanzi iyi uchazenge uchibatsira uyu nepo kuburikidza nemuzita raShe musimba raMwari vanova ndivo vakaita tigonenge tiri mune rino pasi ndinoti handina hangu chandogona kutaura paari iye naMwari wake nokuti iye ndiye Peter ndiye muridzi waPeter ndiye muridzi weunhu hwake ndiye munhu akazvitakurira zita iro rakaita kuti anzi Peter uyu ari papa handizivi ndichanzawo kubva kunemi saizvozvi chimomberai Baba Sharon maoko ane moyo murefu omberai Baba Sharon maoko ndara phenomen Baba Sharon ndakataura ndikati gedhi rake riripo yes mdara iye ndiye akasiya akoshekera yega abhakiya yes mdara makiya acho kuti kwaakanomwa ikoko ndobva arasa atambere Peter Obed zvawakaita kumaolympics kuLondon uko ita kuti lodza ngirikini vaone
Ndizo ere. Ndizo ere shua. Iwe ruda. Dengala kati vanungati ve. Iwe mari vakati vanungati ve. Yave tiripo munguva iyo tiri kuhwaira tichifema tisinwa tisinakidzwa kuburikidza kubva murudo rwaShe. Shokadi Nawaro mutsaiwe tifambe nayo kete. Vanungati vanerude, Mwari wakati vanungati vanerude. Nairude ingani mandifata aiwe, nairude ingani manditapi. Zimwena morude iwanzeresi, zimwena morude washeresi naiwe. Ayaya. Ruda ramadora kwatini na vibaru shanduki. Ruda ramadora kwatini na vibaru shanduki. Ayaya. Zirapozifunga chet zirapoetsu ndakanange chidoi. Kudoona iye wangu andakadande moyo wese. Nekuti ene niti nerude pute. Ruda ramara